Sabhuku Vincent Ndoro ndiri sabhuku wekwandoro village kureva kuno kudomboshava kune mukomana takasangana nechiitiko chakaomarara chemukomana akazvipisa mukuwasha wedu mwana iyeye ende zvechokwadi ainetsa nemukadzi kubva kwemakore akati kuti anosvika kuma3 zvichienda mberi. Aigara achingoda kumurova vachinetsana, mukadzi wombotiza ouya kumusha kuno kuna vabereki vake iye otera oti ndiri kuona vana ava semunhu vaitya kuti anodhakwa anoita violence. Vakanga vachimboti ngaagare wega, vabereki vakewo vari mubhuku medu zvekare. Saka iye akabva atangisa kupfuya huku dzake achigarawo just kuti kabva paambuya vake paakazvipisira toverenga half a kilometer taapa vabereki vake. Saka aitochengeta huku dzake dzaitosvika kuma 3000 nemotikari yake achiendesa vana vake kuzvikoro, asi anga asachafambidzana zvakanaka nemudzimai wake. Akazongouya rimwe zuva usiku akadhakwa akati nda kuona vana ava, vakatozodzokawo vaona kuseni, asi akangoti mukareka kugadzisa nyaya dzangu muchabatwa maoko panapa. Vanhu vakati apa mukutyisidzira. Zvechokwadiwo vaivavo vambuya vake vakazouya nemukadzi wake kumba kwangu, vakasvika ndisipo ndaendo kumusangano. Ndakazodzoka ndichirara zuva rimwe chete rechitatu tisati taonana navo. Takaona kuseni vachisvika pamba pangu kuma 5:30 dzekuseni vachisikotaura kuti tamusiya asikopinda muteleti anga achitozvipisa izvo zvitasiya abatira moto. Ari kuti ukangoda kusvika ipapa ari kuda kubva akubata kuti mutsve meso wokudira imwe peturu isati yapera muchigubhu. Hanzi akatoita ekunwa, angosvika kuseni achibva apinda muteleti imomo anoitenga kwaakaitenga 5 liters, handiti 5 liters ndobva anwa imwe yachona ndobva azvidira yasara, ndokubva agadzika imwe shomananawo kuti kana pana akuya agonoibata. Saka pakazobvira pese muteleti imomo zvokuti hapana akakwanisa kumudzimura. Vakatotsva akagara akadai, kasara asina kana mabhonzo ese aitoonekwa. Vasingazese kuona vakasvika vakamuona vakatomubata. Asi chiitiko chatakasangana nacho takanzwa kurwadziwa zvikuru zvokuti vamwe vanhu vazhinji takatokurudzira kutotaura panhamo parufu rwake kuti kana munhu asangana nedambudziko rekuti akufunga zvokuti zvamuomera anofanira kumhan'arawo kwatiri masabhuku. Saiye aiti musha masabhuku wake ndini, ambuya vake sabhuku wake ndini, aifanira kumhan'ara. Todeedzewo masabhuku toungana tinoita zvokuti kana tikaona kuti nyaya yakakura tinongotsvagawo masabhuku akatikomberedza kana mana 4 toitonga. Kana tazoitadza inoenda kwasha. Tinobatana zvakare nemadzichechi, mafundisi nepolisi vanokansela. Saka tichiti vanhu vakaremerwa nenyaya dzakadaro vanofanira kuudza isusu masabhuku. Tinowana nzira dzatinotsvaga nadzo mazano kuti toita sei kuti zvireruke. Zvine akabva angozvisusukidza kubva angofunga kuti akafira pamba ipapa agadzira ngozi uyezve ava vachasara vakaparara. Asi pfungwa dzake anonzi iye aitoda kuti agopisa, auya vakarara agopisa vana vake vari mumba, adzimai vake vari mumba, ambuya vake, iye ozopedzisira ozvipisa. Nokuti ainzi akataura kuti chasvikopisa musha wese uno motsvira mudzimba, ini ndozotsvira mutereti. Ndozvaaida kuita. Akazotsvawo wega, akanonoka kumukira, akasvika vanhu vatoo mumunda vachisakura. Saka akabva azozvipisa ndiye. Anofanira kunge anga atonwa imwe poison futi. Kana moto ukatadza anotongofa chete. Akatiitira zvakaoma chaizvo. Sabhuku tiri ipapo, kana chingwatika nhau seidzi dzinozouyaniswa sei nemhuri mbiri dzasara idzi? Panoitwa chenuro here kumba kwakazvipisira kwambuya uku? Semunhu akazviurayira kumba kusiri kwavo, zvinofamba sei pachivanhu chedu? Vanhu vangade kuziva kuti kana nhau dzasvika padzava dzinogadziswa sei pachivanhu chedu.
Tiri ipapo takatanga nekugadzirisa tichiti anovigwa nembatya dzake dzose, hapana zvebody viewing, hapana zvekugova mbatya, zvinongotorwa anongobva kwaakaendeswa kumochari ikoko achinanga kwacherwa gomba. Touya hama dzake ana asawira vake iye vanofanira kutaurira kwaari panzvimbo yaafira iyoyo, votora ivhu repaafira ipapo nemarara zvese dota rakanga riripo zvese zvonovigwa naye pamwe chete mugwa make. Zvakatoitwa izvo? Hongu takaita izvozvo kuitira kuchenesa. Vanotoreurura madzisawira vachimutsiura kuti kuno kwauya ndekwana Patezvara, sekuti apa chiitiko ichi iye ndiye Mukuwasha, oenda kwaambuya naPatezvara onozviitira izvozvo. Hatigone kuti titi pachivanhu chedu ambuya ava ndovotori paMukuwasha. Tinenge taakutoti hama dzake nemadzisawira ndo vanotouya votokumbira ruregerero kutadzira kwakaita ambuya, nekuti tinoti ambuya munhu anoremekedzwa, asi munhu wekuti unoti da kutomuitira ngozi, hakuna chivanhu chakadaro. Tozouya panguva yenyaradzo, panozouyawo zvekuchenurwa. Vana vake vanofanira kuwanikwa, tinoita muchivanhu chedu aya tinoti magadziro ekuti tikaita nyaradzo pane zvatinosiya futi zvinozoitwa kunzi kutamba guva, kana vanhu vasingaite zvemachecha kutadzisawo zvavo kutamba guva, kurova makuva kana tiri kuchikaranga. Saka panozoitwa zvokuti panozotumidzwa zita kune mwana wake mukuru, papanozouya manje zvekuchenura, zvokunzi panotsvagwa mbudzi, huku chena, zvotaurwa, zvobayiwa vanhu voregererana. Mhuri mbiri idzodzo dzobatanirwa ndokuchenura kwatinoita. Tiri papa ungada kuziva kuti patakashora kuti ngozi apa yapo inenge iri kumhuripi, kwazviurayira here kana kuti mumusha mavo? Sekuti pachivanhu kumaziro nekuti kana munhu achinge afa muchi wakadai pachirunga tichi suicide, zvakurova kuti kune mumwe kuti mudzinzi anozoteera futi kuzviuraya kana ari yekutanga azviita izvozvo, kuti kada kudzokera futi toona kutotresa unoti gasike kutanga zvichiitika mudzinza mapi mavo, hamune pamakwanisa kuti jekeserapo. Tiri ipapo ava vanhu vakasiyana mitupo yavo, kwaakaroora zvinoreva kuti havana ukama. Saka kuzviuraya kwaakaitawo hapana ngozi inouya kwana Patezvara vake, asi kuti vana vake vanogona kuzobatwa nemweya iwoyo, kana kuti vana vemukoma wake, kana kuti zvinodzokera kudzinza kwake, nekuti iye munhu akatozvipira iye kunozvipisira, kutenga wega petrol, kutenga wega machisi, kufamba rwendo kuenda kunozvipisira ikoko. Saka hapana ngozi iyoyo ndeye kumusha kwake. Tichizotresa kutarisa kwaakazvarwa, takatonzwa hama dzake dzichitaura kuti akasike kutanga achiti ndozviuraya, achichizama-zama, vanhu vakanga vatomujaira vachifunga kuti kutyisidzira, zvichiendawo kune vana vemadzikoma ake, vana baba mukuru vake vaitonzi pane mumwe akamboitawo firo yekuzvipfura nepfuti isinganzwisisike. Tichiendawo kunanzi vanhu vanotori nengozi yavo zvinovateverera, nguva zhinji zvinovateverera. Saka tichiti vazhinji vanhu vari kutoponera mumachechi, kushandirwa, kunamata kuna Mwari, wozvipira kuti uchabato zvakaipa. Zvino ava hatizive kuti mhuri kwavo kuna vanoshereketa here, kana kuti ingozi yekuti pana akauraya mutorwa here. Saka ipapo tinoona sekuti ngozi iritori kwavo, ingatongomedza vana vake iye, asi kazhinji mupari wengozi pachikaranga haitange vana vako, inotanga vemukoma kana veimwe imba, kuti mugozotemana chete murege kuwirirana. Saka inoenda kwavo, ndokwainoenda ngozi. Maita basa muriyo, tinotenda nemashoko amatudza. Ndinovimba vari kuona madzidzawo nhau dzakaita sedzikutaurwa panapa idzi dzekuzviuraya. Vakuru vakati kuziva mbuya huudzwa, uye zvakare tiripo ipapo mushongo wengozi kuripa. Mwana wangu anga achishungurudzwa asingataure, achishungurudzwa asingataure, achingoshingirira chete kuti vana vangu, imba yangu, imba yangu.
achiuya kuno imwe nguva yaiuya onzi enda unofidha huku kumusha. Aigona kusvika kana kuma4 zuva rovira, aigona kusvika kana kuma4 wopfuura woenda osvika uku kumba kwaamwene vake. Aibva asvikonzi mwanangu zvawauya, aibva wasvikopfuurira kuenda uchigaya unogaisa makireshi, woenda unogaisa makireshi wodzoka. Nguva iri kupera abva kuchigaya anobva asvikonzi murume wako afona ati udzoke uye kuno kutaundi. Hapana chaaitaura kana kuita sei. Murume wobva ati amai torai $2 mumupe adzoka auye kuno. Aipfuura nepano mwana wangu osvikochema kuti amai hapano here chamabika ndichi. Handaugara pasi ndanzi ndidzoke kutaundi. Ko ambokusiya sei uchiuya kuno achitenda unofidha huku ozokuti dzoka kwara. Unzi aiwa amai ndozviro atenda obva aenda. Mwana wangu munhu anga asingatauri, anga achingoshingirira chete ungoti vana vangu zvakawanda wanda zvese. Azotanga kutaura iye zvinezvi manje paabatirwa demo kuti atemwe nemurume. Ndopaazotanga kutaura inini ndairohwa ndisina kupfeka hembe. Achitora vakadzi vake muruka pamubhedha achirara nemukadzi wake. Mukuwasha handinyara handiite sei nokuti zvinhu zvanga zvitondibata-bata. Ko nhai mwanangu iyo nguva yese waidei kuzvitaura zvawakutaura iye zvinezvi. Amai vana vangu. Saka kuzouya kwaaita uko achizouya achizoteera murume wacho akauya akati amai ndauya inini ndabatirwa demo ndatozopona nekusvetuka jirawo. Anga achida kunditema. Ko honde yacho ndeye ndanzi ameni asi ndazokwanisa kuuya nekamwana kandinakwara. Vamwe vana 2 vanga vasara mukomana nemusikana. Ko zvino waita sei zvauya nemwana uyu? Ko vamwe vacho vari kuita sei? Saka tuvana utwu anga achigara mwana wangu achingoshushikana. Ndopaakazofonera tuvana utwu vakati mai ndeita sei? Zvikanzi amai uyaiwo mutitori. Kana baba vedu vabuda tozokutaurirai kuti vabuda. Saka kuzobuda kwaakaita adzisa mvura yakaageza ndokuzosvika wakaita mwana wangu akutora vamwe vana ndobva auya navo pano. Ndopandakazoenda pasabhukuti vana vauya, minyai wacho vana vauya, baba waiye mwana wangu sara pano ndikati vana vauya. Ndanzi aiwa hapana chakaipa, garai nevana. Saka Saturday iyoyi yapera ndopandakaona mukuwasha wangu wavo akauya nehanzvadzi yegirlfriend yaakauya nayo panapo. Kasvikopinda ndobva asvikotena pano paseri pemba nekamota ikako hanzi ndekahanzvadzi yegirlfriend. Akabvisa hembe kahanzvadzi kegirlfriend kaka akabvisa hembe zvokuona kuti kana tivaida zvekusvikorova kana kuita sei. Amen. Pano pajirawo ndopandakapesana naye apa achirova motikari yake ichipinda munomuyati ndobva asvikoimisa paseri pemba. Haana kuwana nguva yekuti amai makadii kana kudii. Aitopesana neni pamberi pake pamberi pangu kudaiso. Ndikati uyu haasi wakubvunza, haasi wakuita sei, ngedzai ndingomusiya. Akasvikowana mukuwasha nyina wake aripo. Ndine mukuwasha mwana wangu akarorwa kugurira. Murume akanga ari pano nemurume wake. Ndobva vasvikomhoresana zvikanzi baba mukuru muri pano? Zvikanzi zvikanzi ndafara chaizvo nekuti muri pano. Vanhu vepano apa vane laki. Vari kutaura nechi? Nemukuwasha nyina. Ndiri kuzvinga zvangu handambodaiwa. Ndobva abuda ndobva aenda nekamota kake akadzika kwaamai ake kuzasi. Ndobva anosvika ndobva atena ndobva akwidza kuenda kumusoro. Asvika apa akatanga aridza bhero. Hapana akabuda kuti aende kurodhi. Takati vana vese musaende kurodhi. Ndobva akwidza kuenda kumusoro ndobva anodzoka nemota yake. Ndobva asvika futi panapa. Hapana akataura kana akaita sei. Aingofamba chete achingotaura ari pano. Ndobva abuda ndobva adzika kuenda kupi? Kwaamai vake. Manheru takotsira. Ndandatorara manheru.
tiri mumba ndandiri mubhedhumu. Mukuwasha wangu akanga sevanhu paapakazara vanhu akanga ari muimbo munorara terenzi. Mudzimai wake nemukoma, mudzimai waiye mukoma nafa vakange vakararo imba yekupedzisira. Saka iye akauya manje usiku achida kuteerera kunzwa kuti vanhu vari mupi, semunhu akanga aronga zvinhu zvake. Akasvikomira panze mumadziro mekicheni, akamira akadai akateerera. Saka mukoma wacho, Mukuwasha wangu mukuru, ndiye akataurira Terenzi zvikanzi, Terenzi, panze hapane munhu. Ndokubva ndamuka, taurira gogo kuti panze pane munhu. Ndokubva ndamuka ndikati, ko ndiani? Ndianiko? Ndini baba waTadiwa. Ndikati, ko zvaita sei mwanangu kuuya usiku? Kana pane zvaunoda handiti unouya kunze kwakachena, enda kumba unorara. Isisi pana patatorara. Baba waMutsai, mukai muperekedze mumwe wenyu. Chidaro Mukuwasha wangu mukuru, muperekedze mumwe wenyu kumba. Mwana wangu womusikana mukuru Catherine akabva amuka. Ndobva vaenda vese kumba kwavo zasuko pazasapo. Hanzi takasvika nemwana wangu tikasvikomutsa amai vacho vakamuka. Zvikanzi isisu tauya nababa waTadiwa. Mai nababa waTadiwa vari kupi? Vari panze. Kwenga abva panapa achiti ari kuenda kuHarare kunotsvaga makireshi ehuku. Kwaanga achiri kuno kusei. Iye ndokubva apinda mumba. Mukuwasha wangu hanzi asati apinda mumba akada kusunungura imbwa kuti asaidzire ava vaperekedzwa vanga auya nava. Antiwazvo vaende ndobva vakurumidza kuita sei kupinda mumba. Hanzi tagara, amai acho vaakutaura naye zvikanzi, amai inini ndoda kuzviuraya. Achitaura naamai vake, ndoda kuzviuraya. Zvikanzi why? Chii chauda kuti uzviurayire? Zvikanzi ndozvandingotaura ndoda kuzviuraya. Amai vake vakamupindura vakati, anozviuraya haataure, anozongoonekwa aita sei azviuraya. Mune mwana wangu musikana nemukuwasha wangu mukuru naiye naamai vake. Saka amai vake vakataura vachikurukura nemubvana wangu nemukuwasha wangu, vachitotaura vachitoti panapa ndinoita basa rake rehuku ndichiita sei. Haana kana dhora raakambondipo rokuti nditenge kana mapiritsi. Iye anonzi akanga arimo achichema mumba imomo. Saka ndobva vakazobuda vouya kuno. Vachiuya kudaro vanoti takamusiya akagara kugedhi kumba kwavo ikoko, ivo vaakuuya panapa. Vakasvika panapa akatosvika ndimutsa, ndakati ndatorara. Zvikanzi amai tadzora, tamusiya kumba kwavo. Ndikati maita zvakanaka. Ndokubva tarara. Dzinodzima nguva paguva? Ma12 ikokoko zemanheru. Nokuti vakanonoka kuuya 11-12 ikoko. Inini ndinenge ndisina fonika, asi vanhu vakatenge vatorara. Vauya varara pano. Mangwana kuseni ndakafumamuka pano. Ndikati idzai nditsvage mapadza. Vana vese zvavakaungana panapa, tsvage mapadza ndivape, vapinde pai mumunda vasakure, basa rinosara richindinetsa. Ndibva ndatsvaga mapadza angu. Mukuwasha wangu vanga vari mumunda, mudzimai wake anga ari mumunda, vazukuru vangu vese, vana vangu vakomana vese anga vari mumunda vachisakura. Ndakavasiya vaisakura. Ndobva ndabva pano ndikati ava basa panapa ratofamba. Chiregai ndotora marata angu, toireti iturikwe ai andatenga. Ndobva ndati iwewe bhiridha, ibva wangoacheka cheka kuitira kusvikoisa pamusoro petoireti. Mapuranga acho ndo akarara panze apa, ndaandaapiwa kuti amai ibva mangoturika toireti. Ndiri kuya nabhiridha akatakura marata.
ini ndakatakurawo mapuranga ndikupinda gedhi ndibva ndasvikudonhedzera apa. Bhiridha marata ndobva anesa kutoireti. Ndikati iwewe bhiridha usati waturika toireti tanga wabvisa uswa hwese huri kuseri kwemba uise padombo. Ndobva aita izvozvo. Ndikati zvangu zvateita ndakupinda munda ndisakure nevazukuru vangu. Ndibva ndapinda munda time diki diki apinda gedhi apo. Handa kumuona iye Mukuwasha akabata 5 lita yake yepetrol. Pane mwana wangu musikana mukuru akaroorwa uguru ndiye anga isuka mapureti panzara. Ina handa kucheuka handa kusumudza musoro kuti ndinzwe kuti chii chiri kuitika kumba uko. Ndondayisakura kuseri kwetoireti kumukute uko. Saka memory manje ndiye akazoti ndibaba watadiwa ka. Ndibaba watadiwa apinda mutoireti. Apinda kudaro mutoireti nguva diki diki. Tangoti badza 1 2 3 nditoona moto wabati. Kochiko zikandaba watadiwa wazvipisira mutoireti. Kwaita seiko apindwa neiko. Ndakangokanda badza rangu pasi ndobva ndangoenda kumapurisa chimudhuri showground. Ndobva ndasvika vatsanangura zvikanzi aiwa gogo zvakanaka tazvinzwa. Ndichimirira imotikari kwayaenda tibosvikaenda kupi paNyamande. Ndokuya kwatakaita pano nemapurisa. Amai vake vakataurirwa vakatumirwa mwana kakomana kakaenda ikoko kamwana kemwana wangu zvikanzi endai munovataura kuti ndozvaitika kavana kuya. Ndobva vazotumwa mumwe mukuru munyina waBresi. Ndobva atumwa Emishi zvikanzi enda unovataurira vana kuya. Vakatozonotorwa nemapurisa kuya kwavo kuzoona kuti ndopatsvira mwana. Ndohondo yakaitika pano. Mukuwasha wangu munhu anga usingayatsonzwisisika zvaanofunga, haatye munhu, haaite sei. Akambondinga panapa imwe nguva usiku ndine iri Christmas. Mwana wake ari panapa musikana. Ndokubva apinda pagedhi apo nemotikari yakasvikomira apo padhuze pawindo pakananga pawindo rangu chairo chairi pabhedhu. Kwatopera 2 years pakati apa. Ndobva asvikomira ipapo zvikanzi ndainga mwana wangu ari panapo kudhara kao. Ndainga mwana wangu ari panapo ndakutozvitaurira imasi ndanga ndisingade nai mwanangu ngainge mwana usiku uyu. Zvika ndafonerwa kunzi mwana wangu ari kuno. Saka ndauya kuzomutora undigadzire zvechikoro. Ndikati mwana aripo. Zvino ndozvaungainge usiku. Mukuwasha wangu akataura zvaanoda iyeyo. Akataura zvaanoda. Ndakangopinda mumba ndikatora jira rake remudya raakanga akatenga. Ndandisonesa kasiketi nekajaketi ndakadyora nemapisa acho zvese. Takura zvinhu zvako izvi akatambira akaenda. Nanhasi kufa kwaaita ndakati ndatomupa. Nditi wazvona kutaura kushusha kwese ikoko. Kuti anga asingakendenge kuti ava ndamai here kana ndiani. Ende plus munhu anga achitotaura kuti iwewe mukadzi hanzvadzi dzako handimbodzitya kana. Komana ndoda kubvunza kuti zvaite zvinoti papasina hanzadzikomana here kana kuti aidherera kana kuti patondinetsera. Uku kwanga kuri kudherera kwokuti hapana zvavanombondita. Vanga vadiki kwaari. Aiwa vakuru. Handidi kuti Mukuwasha arohwe. Handidi. Unorova munhu ane zvinhu zvake ane mhepo dzake. Saka mhepo dzake dzazomusvika kudai. Mwana wangu dai akanga ari akafa. Dai akabatwa zvaakazosvetuka pajirauro. Dai akabatwa dai asina kufa. Aifaka. Handiti wazvo. Chikafu ichi vana vachitaura vanoti iyo musi wache iwoyo akatora raisi mafuta akadira muchemba
Munenge kuna sei festival yake? Tadiwa. Tadiwa atoo form 4. Atoo form 4. Mwechikomana itoka grade 5 irani. Kama akandoka akaenda grade 1 kana grade 2 ani. Munhu anga ane zvinhu zvake, munhu anga achishusha. Saka indototenda Mwari utoti mwana wangu akauya ari mupi. Zvekuti zvaka akazvipisira pano. Kunyange dai akanga akazvipisira pano, ini asingade kuti vanhu vangu vasamubate bate. Azvipise wega. Aubve nepeturu yako, akatenga peturu kwagutsa kufenzuko anditi. Kufenzuko kuya ne5 lita yake akabata. Akapfura Pamba paamai vake. Akasvika nayo kuno 5 lita. Vakatomuona vakatofunga ari kurigira hambu yake 2 lita yemafuta. Ana uzati peturu. Ndito wazvo. Zvino mwanangu zvinorwadza kuti pfiro yache akaita akazvipisa, asi inini nezvaakaita pano pamusha pangu zvinhu zvinotondinetsa. Kudherera kokuona kuti hapana zvavanombondiita. Ndito wazvo. Ndochiitiko chakaitika pano. Mwana wangu anga asingagare zvakanaka. Akada kuti ataure kuti ndo zviri kuita mwana wenyu mamusingawirirani. Kana mumwe murume anoshanda naye akauya panhamo, ongosipe akauya panhamo akati mukomana anga achishusha. Ndaitopindira mujeri nyaya dzake. Anditi akataura munhu wese aripo. Mwana uyu waigona kuspreya vanhu kana mubhawa. Nespray ye. Akatomboda kuzvipisira futi pakasi. Akarohwa nevanhu pakasi zvanzi uda kupisa mota dzavanhu. Akauya kuna achiti ndanda. Window reCRV yake yakapwanya. Achita kuti amatsotsi akaenda kurobha. Apa iye ari anga apinda pakasi vaida kuzvipisira. Ndito zvino. Akatonzi akataura murume akati aindibvunza kuti une pfuti, ndiri kuda pfuti. Ndikatya kuti ndikada kuti ndimutengesere pfuti anopfura vanhu kana mubhawa kana papi. Zvekuti dai akawana pfuti kana yepanapa dai akaparadza. Kana iyo peturu iyoyo aida kutodira kutoti isisu tese ichire ipapo. Chaakanga agona akasvikodenza mwana wake mukomana kuti abhe, dai akabuda abhero ndozita rababa wacho. Dai akabuda dai akadira dai test takatopara. Ndito wazvoona manje. Saka zvimwe zvinhu mwanangu mukati mekurarama nekubereka kwatakaita vana veda mwanangu vanoshungurudzwa zvakanyanyisisa zvekuti inini zvangu ndiri amai, kunavo vamwewo vana varimo mudzimba umu ngavataure kune vabereki kuti ndo zvandiri kuitwa. Ngavataure nekutarisawo nezvinezvi nyika yese tiniri pana pamusoro pakasirorapa. Akatemwa mukadzi akasiya mwana mucheche, anga ane vana madiki anditi. Mucheche akafa, mucheche aripo asi amai vakafa. Ndo zvakaitika panapa vanangu. Saka ndakangogara vana vake vari pano. Ndakati zvino vana vacho unovaisa kuti vanongogara kapana amai vavo. Vanogara pana amai vavo. Handakutora kuti vana vangu. Aiwa, vane vabereki vavo, vane musha wambuya vavo. Asi kana mwana auya nevana vake handingatandanise ndichiti ndoda wangu chete. Ndinongochengeta. Handakutora havasi vangu. Ndo zvaunoona mwanangu zvakaitika pano. Saka kwese iko kumasabhuku kupi ndakasvika. Ndakasvika ndochiitiko mwanangu chakaitika pano. Ngokutiripo ipapo kune vekumhuri uko here kwemukwasha vakazomboya achida kukumbira rengero nechituko chakaitika? Handidi kunyepa. Handakumboona akauya pano zokumbira regere kuti mwana eda akanganisa. Ayo hapana. Kana mwe chete.
Hapana andakaona akasvika pana achitaura kuti mwana wedu akakanganisa. Ndiri panoka. Hapana handisati ndaona. Kana akatouya kuzoti zvino zvachira mutoilet umu toita sei toilet haisati yashanda ka ndo vakavaka nyowani haisati yavhurwa kana maburi 1 yandavhura buri yepakati yekuti vana zvavari pano paKrismasi vafanoshandisa iyoyo chere kana mukapinda haisati yaita sei. Handakumboona akauya pana aisvikoti toita sei nenhau yetoireti kana kuti mwana wedu akakanganisa. Vakangoti wozi baba vomusha uno vakafa 1995. Ndakanga ndaibuda kubva mukicheni. Ndichibuda kubva mukicheni vandaona munhu achitopinda pai umo. Vandati vana mai vandati baba chadi vari kupinda mutoilet but toilet yakaita sei yakavharwa isati yaita sei haisati yavhurwa. Ndichame ndakamhanya ndichisvika apa ndopanakanzwa fio kuno sound yekutodira yeye yekutoti chakwefio vachitooningirikini vachitozvidira handiti saka ndopanakamhanya ndopanakasitopinda vandaona vadaiso vakaita zvekudai zvekugumbata kudai vachiratidza kuti ndakadera pandavabata ndomudhonzera panze kuti vanga vatozvidira fio ndopavakanditi zvani mama wangu ari kuzisiya ndopandakazongofunga ndobva ndatirega ndichibuda pandandada kutobuda ndobva nditi fio kupe trouser ranga ndakapfeka vandatiza temise ndangosvika apa ndopavakabva vangokwenya machizi but the time yavakwenya machizi ndakaona kuti mhuka dzinenge dzanga dzadzokera makaya vanga vada kubuda vakutoda so vakuda kubuda moto wanga wakubvira pavari but vanga vada kubuda saka fio yanga ndira ngerapa yakabva ita se yasumuka bhozi yanga yakatowanda yanga yasara pane yangu akandira but nina ndatotiza ndobva vadona saka time yakadona vanhu vaitosakura mwangu wakumberi then ndobva ndazoita sei vamwe vangu vari kumambero ndopandakazvidenzira kuti zinchi vamukuru mhanyai vachadota sei vachada kuda vari kutozvipisa saka ndopa vangu vata sei vatozvibatidza vatobuda vakadai dai vachiratidza kuti munhu yaya ane simba but zvava Pamba sina option vanhu vakutanga kuisa madhaga vachimwaya but moto ukasimuka mukomo handiunye pamwe ungori moto usingaiti ndobva anamuchembera vangobuda munda nechina yavo ndobva vangoenda parodi madhaga avo vangoenda kupolisi vaine motikari yepolisi nemasiyadi ndobva vane masiyadi vakotanga vatora statement nezvazvaitika vakatsanangurira maitira zvakaita kuti mama vake vairamba kure vakatuma vanhu 2 mama vakakaramba kure vakazovewo masiyadi iwayo ndovakazokwanisa kusvika mama vacho napanapa but mama vacho vakasvika vaine hasha masikiro vakaitanga vakatobatwa vachingwada unhonga domba kuti vaite se angatosvika mukofina vakaida kumutema pavazobatwa ndobvaenda kana sekuru nevamwe vari vasitora bhodhi zvavaisa zvavatora poketi yake paakadonha chidirwa jesu poketi yake mashure chitupa chake nemari 8 years but mabhondi akatsva 8 years yakabuda nechitupa zvake nemamakadhi ake nechinechi but kasensi kaningiri kama wakaronzi kambwa so tumbo katunga mazano kako kakabuda kakadai akana kutsva poketi mashure umuvongo nechepagedha wangasipa manheracho right ndanga muchiti kubva kwatikachitiko ichi ngori musi wanei musi wakazozvipisa musi wakazozvipisa anga iri Sunday yatamba 20 chandotobva Sunday musi wa2 ndanza muchiri kubva pazvaitika mamusana mambosvika panzvimbo inei pavakazvipisira ndizvo yoti mamuchiri kutya ndakaona mapfiro avakaita uyu anga akarorwa nabatadi isister yangu mukoma munotedzera but ane maproblems avaimbokuudza here avaisangana nawo kumba vashiya nemunin'ina wavo kuti munin'ina but dzimwe nguva ndakatanga ndichimushingisa handiti
ndichiti mukoma wangu handingamuparira, ndingaita kuti aparire imba yake. Ndichiti ndakatumira mari, dzimwe nguva chaizondirwadza, ini ndakatumira mari, akatengera vana chikafu, ozondifonera abeu asvika arasa chikafu chese chiya. Ndoti aoreti zvina basa, ndomushingisa futi, ndotumiremwe mari, it's okay, chitenge chimwe chikafu, tsvaga pamwe pekuchengetera, kutengera vana chikafu. But upenyu hwaairarama aizvishingisa kuti imba yangu ndoupenyu hwairarama mukoma wangu handinyora. Aizvishingisa achingoti nyange akaitira zvinorwadza ngoti nyika ndingoshingirira, but aizvishingisa inini zvaindirwadza kandi asingakwanisi kumuti uye papo. But last time paazomaiswa nebiye mukatu ndopandikati no, dzoka kumba, sinonerana dzoka kumba, ndinotora vana, ndinotora vana, ndikauya navo vataudzo ndatora vana zvishuwa akationeka, but takazvishamisika zviya pano. Ende paiuya pachina nemotikari iyoyo tikatozongonzi imotikari yegirl iyanzvadzi yegirlfriend yake yaiuya nayo, osikoridza redhiyo ari paseri apo kemba achiridza redhiyo ari papo. Ringatauri navanhu vari panapa? Anga singatauri, but anga tiri panze utobuda futi kechi2 oridza futi kechi3. Panditongotenda Mwari bhozi mwana wake mukomana Abel Junior akaramba kubuda mumba, bhozi akazodza mumba mukuru kuti kauri panapa zvakaoma, okayarini achidarowa mumba mukuru Mwari, okayarini ini ndine hutsinye. Dai Abe akabuda mumba, dai tofunga akatsvaga fiyo yacho nebhozi akaitobvunza mutengeswa fiyo, dai akatora akati notenga fiyo, tofunga dai akangotidirira, dai tofunga takatora tisi tori kuma15 bhozi tiri mumba amba kupisa property room nevanhu varume. Zvavamubvunza kuti mhosva yacho ndei, but mhosva angasingataura. Saka tingati mimbiro wangu yekutanga ndimakatanga kutoona achiitika chimazvidedzawo vanhu achitozvidira fiyoka. Okay. Ndaramba state. Zvakaoma but